Vabereka istripana ba tina mabasa tikoro takaenda ndone olefu takapasa chose kudarika mwana uya anonzi Valentine Chatunga watakanzwa mbiri yekufoira asi izvezvo akatovhurwa buchari iyi nepasa kwangu handina kana buchari kana takshop saka chatingokumbirawo ndechekuti tigadzirirwe mukana wekuita mabasa tiwane mukana wekuti kana tichivhura mabhizinesi zvisatidhurire handina 200 kuti zvaze kuvhura kambani ndoda kuita South Africa vaita $15 saka hakusi kuti tine usimbe asi kuti kuti vanokwanisa vacho vari kutungamira ichakutoye mabasa kuwanikwa kwemabasa zvinoreva kupera kwecorruption zvinoreva kupera kwemapolicy inconsistency mukaona ndaana basa zvoreva kuti nyika yedu yanaka handingasina vaona basa nyika isinaonaka kumira vamuri kuita mitsetse dayoso it's a symptom of a certain thing that is happening in our nation saka kana tichiti kupfeka magauni handisi kuda kutuka munhu nara sei tikungotura mabasa. The government of the day promised the Zimbabwean, the citizens, 2.2 million jobs. The mere fact that as Zimbabweans now, we are living in an economy with an unemployment rate that is more than any other country within Zimbabwe and across the globe is just a testament with regard to leadership, inefficiency, also anemia in terms of policy barrenness on the government of the day. So we are appealing to Zimbabweans to join the forces with the unemployed graduates on the 3rd of August 2016 as we express our displeasure over the total failure of the government of the day. 2.2 million jobs. Nehurumende yedu vatipe kuti wane zvekuita. Vona vakomana vakungodzembereka magraduates amukuonera. Saka musi wa3 August 2016 tinokukokai kuti muuye kune chino demonstration kuti hurumende igadzire nyaya yemabasa.